kuchingamidzai kwatiri kuita muri yezimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamburwa kana kuti Sokostina, chikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambirei, chirongwa chatinouya nenyaya dzakasiyana siyana dzatinge takaito kwatinge takafamba, dzimwe dzinenge tichiitikawo munharaunda matigere. Zvakare muchirongwa ichochi ngatidzifambirei, chirongwa chekuti chatinouyawo nevamwe vanenge vakatinyorera pano paSly Media TV vachitsvagawo rubatsiro kwatiri, nokuda kwokuti isu ndinogara kuti tinowanawo mukana wokusangana vanhu vakasiyana siyana. Saka vanouyawo kuno vatinyorera vachiti tikutsvagawo rubatsiro, tinenge tichivatsvagirawo rubatsiro. Ndofunga muri Zimbabwe muri kuona vanhu vazhinji vari kuwanawo rubatsiro kuburikidzawo nepano paSly Media TV. Saka muzuva ranhasi muri Zimbabwe mustudio ndina sekuru Malombo vane makore 67 years ekuberekwa. Sekuru vakatinyorerawo pano paSly Media TV vachitaura kuti ivo vaita dambudziko rekuti kubva muna 2020 vane chiveve chinoita munyama yavo kubva pamabvi kusvika kutsoka. Zvakare vane ronda riri patsoka yavo risiri kurapika, rinototi anga riri kufamba richingodyika. Saka muzuva ranhasi muri Zimbabwe regai tinzwe zvizere kubva kuna sekuru Ethel Malombo vari muno mustudio kuti vatitsanangure kuti dambudziko ravainaro rakatanga sei, uyezve nerubatsiro rwavari kutsvaga kumhuri yeZimbabwe. Ndinokuchingamidzai sekuru, makadini? Ndinotenda, ndinofara kuti kana makadiwo. Ndirirai sekuru. Panguva ino muri Zimbabwe ingada kuzivawo kuti dambudziko ramakatinyorera iri rekuti mune kurwara kana kuti urwere huri munyama yenyu hwane nguva yakareba uchikunetsai, zvakanyatsotanga sei? Dambudziko randinaro remaronda rakanditanga 2020 muri muna March. Ndakatanga ndaita kapundu pamusoro petsoka yangu. Kapundu kaya yakaindivava, saka ndairamba ndichingokakwenya kuzodzimara ndazoona kakura, ndadzimai ndofunga kamota shunga mambodi kundisvina, nobva vati kari kuramba kusvinika. Saka ndakagara ndofunga ndakapedza svondo 2. Kapundu kaya nobva kakura kudaro kakaita zvokutsemukira kapundu kaya katsemukira kudaro kakapedza mazuva 3. Rechina ndakanzwa gumbo riya richadi kuti ndifambe razvimba, ndakuita zvokumutswa nadzimai ndakubatwa, ndichienda kuchimbuzi vaitondiperekedza vakandibata. Saka kwapera zvakare mazuva 2 ndakazoona kuti gumbo riya richakwanisi kana kuti ndirisimudze. Saka vanhu vakazouya vachindiona, nobva vaona kuti baba ava gumbo ravo rasirias, nobva vatosunga ngoro, nobva ndaendwa neni kukliniki. Ndasvika kukliniki nobva ndanzi nemanesa, imota imadi kusvina. Ndikati vatadza kundisvina. Saka vakaedza kusvina kuchipatara kuya, vakatadza, vakatora masirinji 3 kuti vabaye pasingabayiki. Imwe yacho ye3 vakazoti haingatotyoka, nobva vandipa matablets. Saka ndakavakumbira kuti hamungandicheki here shuga, wanze makai muchifungira kuti mune shuga. Ndinogonzwa kunzi masigns and symptoms eshuga anogona kuita izvozvo zvemaronda izvi. Saka ndapuwa matablets nobva ndaenda kumba. Mangwana acho kuseni ndamuka, vanhu vakauya kuzondiona vaya vakanga vanditakura nengoro. Vakati mamuka sei? Ndikati pindai mumba, nobva vapinda mumba. Ndikati vhorai gumbo racho. Vakaona gumbo riya razara urwa, zvigunwe kusvika kuno kumupimbira, raita yelo. Saka muzukuru wangu nobva abata, nobva adirwa neurwa uya. Saka vakatanga kukokota urwa uya kubva kuno kumupimbira uchienda kwakanga kuine kapundu kaya kakanga kadzokera mukati, akachaoneki. Saka nobva ndazonzi nevamwe, mamadi kudzokera kuchipatara. Ndikati toda kuti ndidzokere mangwana, ndichine mapiritsi andichiri kumwa. Nobva ndaenda kuchipatara, nobva vasvika vachindipa matablets. Ndadzoka kumba paita gomba pakapundu kaya. Gomba rakanga rakanyura, ndaitosvitsa pahafu yechiguno ichi, kana ungati pakota chiguno changu chipinza. Saka vanhu vakauya kuzondirapa vaichitogona kurapa ikensa. Saka ndakarapwa chironda chiya chinzi kensa. Zvabva ipapo ndakazopora muri muna July. Ronda riya ndakutotanga kutofamba, kutanga kutoita mabasa angu epamba. The following year 2021 nobva ratanga futi ronda, rakanga raronda risiri bunda, maronda chingobuda.
but pesa apa kumashure pesa apa ndaingonzwa mwiri wangu uchingopera simba. Saka maronda aya atanga gumbo iri manje riri kuraiti, rekutanga yanga riri kuruboshwe. Saka kubva ipapo gore razotevera racho iroro 2021 akaramba achingoita maronda manje maitiro acho akangoita blisters. Apa paita blister rikaputika rotoita ronda. Ndaenda kuchipatara ndorapwa hazvipori. Saka kuzoti 2024 ndopa ndakazoenda kuchipatara ndobva ndanzi imi mbonotestwa ishuga, ndobva ndatestwa shuga, ndobva ndabatwa shuga shuga yanga irimo, ndobva ndachitanga kupiwa matreatments eshuga aya nebp yagara ndaandichingomwa mapirits. Saka hapana zvandakaona zvakambondichinjira. Saka izvozvi miri wangu zvauri kungoita uri kungoshaya simba. Handina basa randoita pamakore ese waya, handina kana basa randaimboita adzimai vangu tongova vatatu nemwana wangu wokupedzisira. Saka ndo vanongoita basa inchangongogara kungobikirwa, vaenda gadheni ndiwo, kuzosera gadheni ndiwo. Ina handichakwanisi simba handisisina. Uyezve nemusana wangu unombondibata nenhengo yangu yesikarudziwo ndakamboenda hangu kumwe kwandakaenda zvikanzi munenge makakuvara matubes enyu aya akavhara, muda kutsvakirwa mishonga. Saka ndo mamiriro akaita urwere hwandiinawo. Tine urombo sekuru. Ndinakaita mubvunzo wandakubvunza ndewekuti pamati mimi pa2020 pamakamborapwa, makarapwa kuchipatara here pakanzi kenza paya kana kuti makarapwa henyu mukufamba imomo? Zvakanaka ndotenda. Ndakarapwa hangu mukufamba kuvanhu. Zvamboita sezvapera? Anobva zvaita sezvapera hongu. Asi hazvina zvakabva zvazodzoka zvakare? Zvakabva zvazodzoka nesimba zvokuti ronda randiinaro mugumbo rangu rokuruboshwe ndaitoona kunge mabhonzo amenshi achiri chii. Iye zvino riri kupota richoma asi rakatsemuka kuita mutswi. Mutswi wacho unobuda ropa, kazhinji waimbobuda mvura. Saka ndine mishonga yechivanhu imwe yandaipiwa nevamwe vanhu. Saka ndinoti ndakageza ndoisa mushonga uya unosveta ningirikiri mvura iya kana ropa riya pfomba paoma. The moment andinomuka mangwana kuseni ndinogeza zvotanga kuitika izvozvo. Saka ndogara ndiine bhandeji. Munogara makaiswa bhandeji? Hongu. Pane pamatsanangura kuti hamusina kana basa ramuchakwanisa kuita, saka sekuri muri kurarama sei? Kungoraramawo neujari-jari hwadzimaiwo ndo vanopota vachitoendawo kunobata-batawo paanenge vachibata-bata. Vana variko? Vana vakarorwa, vakomana variko. Vanawo vanongoti vakangoendawo vaendawo. Havasi kucheuka? Havasi kutombocheuka zvachose. Zvachose? Nemwe chete ari pambawo? Ari kuita form 1. Ari kuita form 1? Hongu. Kuchikoro manje muri kukwanisa kumubhadhara? Izvino handisati ndatombobhadhara, mari yacho handina. Titomboedza kuti nditsvage. Kafonera vana vacho kuti baba zvinhu zvakatiomerawo. Saka dambudziko. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya Sekuru Malombo vari kutaura dambudziko ravainaro. Sekuru, panguva ino ndakukupai mukana kuti mutaure nemuri Zimbabwe muchikumbira rubatsiro rwaro. Makandinyorera kuti Sokostina mbondipo kanguva ndimbotaura nemuri Zimbabwe nditsvagawo rubatsiro nekuti mumatsanangura maita nyenyu sekuru kuratidza kuti upenyu hauna kumira zvakanaka. Saka ndo mukana wandiri kukupai zvakare. Aiwa, ndinotenda. Kumhuri yeZimbabwe ndine chikumbiro chaicho chokuti denda ndawana vanogona kundibatsirawo nedambudziko rangu iri. Zvino ndongori munhu angogara, ndangovawo munhu anongopiwa chikafu ndakagara. Kuti ndikwanise kuti ndinde kumunda, ndinde kugadheni nobatsira adzimai, ndiri kutotadza. Simba racho handina. Kufamba kwacho kunondinetsa, ndinotofamba ndidonzwa netsvimbo. Dzimwe nguva ndinotoshaya kana simba rokumira. Ndikangogara pasi adzimai undotovafonera yangu ari kumunda, chimbodzokai ndoda kuenda kuchimbuzi muzondisimudza. Saka hama dzangu ndinokumbirawo rubatsiro kana pane vanogona kundipedzera dambudziko iri. Aiwa, ndingatende zvikuru nokuti upenyu hwacho hwakutonetsa.
ezvinodine mwana wechikoro handisati ndamubhadharira mari yacho handina, ari kudzingwa, ari kuita form 1. Saka ndinotenda kune avo vachandibatsira. Alright, sekuru apa pari zvino muri kugara kupi? Pari zvino ndogara kumusha kuBhowera. Saka matobva kuBhowera kuya kuno? kuBhowera ndakatobva nezuro ndikararira muchivhu, saka nangomuka nhasi kuseni kuma6 ndichipinda muno mutaundi. Alright, sekuru, takusvika pachikamu chekuti takuda kuvhara hedu chirongwa chedu. Kana panewo mashoko enyu ari pamwoyo wenyu amungada kutaura, wamunofunga kuti pamwe apa pane pandasirira ndanga chida kuzvitaura, ndomukana wandiri kupa sekuru. Aiwa, ndinotenda. Chinondinetsa inini ndechekuti pandinopuhwa kana ingava mishonga kungava kuchipatara kwacho, hapana kana chinombondichinjira, zvinongoramba zvichingoenderera mberi. Ko vamwe vanorwara, vanorapwa, vanopora. Inini zvangu ndazvishayira kuti zvinorevei. Kunyange kumapostori kwandakamboenda, kwandinoenda nanhasi, ndakatobvako marimwe zuro aya. Vanongondiudza kuti dambudziko renyu rakadai rinoda kugadziriswa zvakadai. Asi ndakambozvitraya futi, ndambozviudzwa makore 2 apfuura, asi hapana chinombondichinjira. Ndatoshaya kuti zviri pai zvinodei. Handisi kuziva hangu, ndinotokumbira hangu kuti kana vanogona kundibatsirawo vandibatsirawo, hama dzangu. Tinotenda sekuru. Imimi hamuna pamunorangarirawo here kuti pamwe pane pamakangotsika kana kuti munongorangarira pachingobuda kapundu chete? Ndine rimwe gore ndofunga 2019 ndakanga ndiri mumba mune samende, asi ndakanzwa kunge ndabayiwa nechidhongi. Chichitovava chati adzimai pane chandibaya, nomva adzimai vatarisa zvanza pana chandiri kuona. Asi kwandinofambawo pandinoudzwawo makuhwa ndenjiudzwa, ndinoudzwa kunzi ndakateyiwa. Hanzi ruvanze rwese ndakateyiwa, pane munhu akandishinira, ndosaka usingapori. Handizivi pamusha hongu pandinoraramira ndiri. Saka 2019 makangonzwa kunge mabayiwa, asi hapana chakaitika? Hapana chakaitika. Chakazoya 2020. Hongu. Alright, tinotenda sekuru. Muri Zimbabwe ndo sekuru vatanga tichitaura nawo, sekuru Malombo vari kutsvaga rubatsiro, vari kuti ivo munyama mavo muviri wavo vane urwere hwawatambudza. Vataura zvizere kuti zvakatanga sei, pari zvino vataura kuti handisi kukwanisa kana kushanda, handinawo kana chekuti ndikwanise kuriritira mhuri, nditori nemwana ari form 1 handisi kukwanisa mubhadhira chikoro. Saka muri Zimbabwe kune vachadawo kubatsira sekuru Malombo vatobva kuBhowera kuti vakwanise kusvika kuno kuHarare, tikwanise kutaura navo vachitiudzawo dambudziko ravo, chiratidza kuti upenyu hwavo hwasvika pakaoma. Saka vachadawo kubatsira sekuru Malombo, munogona kuvabata panhamba dzavo ndidzo dziri pascreen, kana kuti munogona kubata inina Sokostina tobatsirana nasekuru. Kune vachadawo kubatsirawo nezvekuti vakwanise kuriritira mhuri, vakwanise kuonawo chekudya, vakwanise kuendesawo mwana kuchikoro. Zvakare munongotibata pano paSly Media TV. Until we meet next time, regai ndikutendei nekuona chirongwa chedu Ngatidzifambirei, uye zvakare ndichikuzidzai kuti endai munoonawo maprogramu edu ari paYouTube. Ndofunga nyaya dzekumachifu muri kungodziona dzinenge dzakafambirwa. Anakundai akaenda kunotsvaga nyaya idzodzo, saka endai munodzinzwa nyaya dziri paYouTube pedu. Zvakarewo tinewo masports atirokavhawo, and not forgetting kukuudzai kuti wiki ratiri kupinda irori tinenge tichiitawo chikavhawo women tournament paSly Media TV. Saka munouya muchionawo iyo mutambo wemadzimai vachitambawo bhora tichisapotawo vadzimai kungatei tisapotanewo zvakanaka. So until we meet next time, let me say don't forget to like, follow and subscribe. Chisarai zvakanaka. Ndini wenyu Sokostina.